winning, my love. Phone but havana data ngavaise data ngavaise data ngavaise data ngavaise amai otema amuzi here kuti mune muchengeti wemhuri imise murume mosumuka mofamba baba vari kutry kufona family iyi but because it's a family ish but the problem ndeyekuti mirai problem ndeyekuti havana data isai data rewhatsapp muri kufona but haisi kukonekta because hamuna data rewhatsapp. What I shot. Malava ndikusira imini ka tuzati ndokudai ndikusira imini malavu kana ine mabhuku oramba basa roramba zvichikonzerwa neiko izvi baba namai right, I think he's here now. Let's see. Ha, imi phone yave yakati seringoti connecting. Oh, phone yave ringoti vari kutofona but phone yave ringoti connecting. Nandichaziviwo manje mina nditoi kuisave apa tona. Phone yave rikuramba ringoti connecting. Rikuramba phone yave ringoti connecting. Let me try pa phone it on. Guys, tadzoka panapa, but we are having a problem. Baba varitadza connector. He's failing to connect. Kuti ndivafonere direct guys kuZimbabwe ka ina standard ndaenda download yainzi download yainzi takuta inonzi chi yainzi kwaichi yainzi I think in network yekuZimbabwe yainzi taura yacha standard downloader manje ndingada kuvafonera direct kanorowa mudenga kaka ATM kanorowa mudenga ka ATM denga zvoti
Kuyandituoni. Mabbe kunoipa. Yeah, network yenyu nengeri kunetsa. Makushija chi? All right. Saka mofona kana mapedza. All right, sharp. All right. Get mufananzo wawo ari kufona. Hello, Kola. Hello, Simel. Andazi muri sei? Ushe ko live inotanga ngoi. Tiri ko ku live isu. Mutori pa live izvozvo mutotaura muri pa live muri kutohwikwa nemadiaries izvozvo so. Yatove live yechi2 yekutanga yatopera topinda mune yechi2. All right, sharp. Hello, Magadi. Ndiripo makadi yenyu? Hello, Magadi. Ndiripo makadi zvenyu? Ndiripo Maitanya. Ndini mai vemwana wachona. All right, ndimi mai vemwana. All right. Mama makadi yenyu? Takasimba Magadi zvenyu. Tiripo. Aiwa, sorry, handina kunge ndazivana ndakapiwa namba ndisiti ndedza ndiani wanga achitaura navo ava ndachitokuva ndibaba vemwana or something. Right. Amai, chii chakaitika? Wachi chakaitika? Tinyazotanga ine sipa kutanga kwenyaya. Chii chakaitika? Tongoti pakutanga ka ini ndandisi zvakaitika mwana wangu ndiye mukuruka. Saka inde katobuda mateni ndichitoenda kunosiya umwe wacho kuchikoro mudiki. Vandatoenda saka indoita zvekutengesa doi. Saka ndaenda vandatomuti mwana iwe uchiita se usanetseke kutora mwana uyu. Regai ndiende kunoita se kunosiya mwana kuchikoro mukomana uyu. Kwabva ndaenda kunosiya mwana. But pandakangosvika kusiya mwana vandati ndafuna kunzouye tigirewo odha doi randinotengesa. Kwabva ndatobuda vandaendesa doi. But ndakati kumwana wangu musikana iyoyo usanetseka nekuita se nekubuda kunotora mudiki uyu wandanosiya kuchikoro ndichauya ndichiita se ndichimutora mwana. Vandadaro ibva ndangosvika kugesawo pano vandasvika enda kwandakaenda vandatodzoka ndafunga ndakadzoka kuma1 but ndadzoka haisi kuma1 I think kuma2-3 ndadzoka vandasvika uyu ari kunzi akabata mwana murume uyu achitonoka dhore pamba pakumba kwangu but hazvina kundishamisa kuti ainokerei nekuti munhu wataingogara naye zvakanaka. Vandatoti mwana vatoti tauyauya mama ndikati aiwa ndibvire auyauya kuti asei musikana iwacho tona vandatosvika svanzi vandasvika vatouraya huku murume uyo akanga auraya huku achitoti mwana agadzire ndobva mwana atogadzira ndikati zvino anogona here svanzi anotogona ndivana mai vacho vakaita se musitokurera mwana abva agadzira huku iyo foshuwa mbva yanyasoita yaita svanzi kucheka ndikati anozvigona here svanzi yanoti zvigona bva acheka mwana huku iya. Saka paanga akacheka takange takagara panze tiri nababa vaye vaitawo chamagumbezi avo mwana achigadzira huku tichongotaurawo nyaya sevagarisani zvemazuva ese zvatinongoita handina chandaziva hangu ini. Vandatobva ivo ndakati ndane nzara kubva kuseni handina chandadya. Saka ndisina chandadya rega ndinobika mandakatoti akumbonodziisa mvura pasitovo imimi mwana uyu ngaandidziisire chi vandatora zita rake kuti nditarisire mwana wakasvite ndichindidziisawo mvura chikawo chake mbandidziisira mwana wavo mbatondipa mbandatoenda mumba mangu mbandatonodya zvangu dzanzatova kuma4 handisazombobuda hangu panze. Saka chifumi chibreaka foni yako. Foni yavo iri kubreaka. Hello, yanyarara. Hello, mirai ndivafonere zvakare. Let me call back. Ne munhu unogara naye baba vakadi kurepa wavo mwana. Vane pain muvoice mavo, vane pain. Hello Maitanya, sorry, foni yenyanga chiziya mene zvanga zvakuitika. mangwana inini ndaifana kuenda kutauni taachipira nditi
Izakaita mandi. Chachipiri vandanda toti murume wangu aifana anosangana nehanzvadzi yangu mutauni. Saka akabva angosvika murume wangu kwakubva angonzi kutauni kubasa. Vanzi makunoshandira kuchitumbisa anazosangana naye. Ini saka imva ndanda toti hazviite kuti ndiregedze kunosangana neti nasekuru pana zvavaida kutipa. Saka pandakafonera mva ndatobuda paya. Ndabuda ndasitorina kana mari yekombi. Mai vatinogara navo ndobva nditi vandatati ndokumbirawo mari ndosvika upa ichichi vatondipa mari but ndisati ndatombokwira kombi kupinda mutauni ndobva vandifonera zvikanzi ndoda kukuonai ndoda kukuona imese nasekuru tikati kwakanaka here zvikanzi muchaona ndauya kana kuti alright but tikati asi chivo chichaitika ndiani aidaro kuti ndakuonai mai vemunext alright saka ina vanakuti kuneiko vanakuti alright vandasvika mutauni vandaudza hanzvadzi yangu aida kutoenda kubasa zvikanzi ngatimirei tinzwe zvatamirira tanzwa paya zvatangoti gare murume wangu vabva atodzoka zvikanzi ndatopedza basa chichi vanda kuti ndichiri mutauni ndina sekuru hanzvadzi yangu ndina tsamu vatouya paya auya vatoti vamai vai vazosvika zvikanzi zvanaka ndakuona imese muri 3 baba namai nemwana nasekuru mwana andiudza kuti ndakabatwa nababa ava nezuro tikati akabatwa mba ndatoshandisika kuti rirete mba ndatoshandisika zvikanzi kati saka vanhu vakarwa kuti handiti ngabva tangoendai kupolisi vatangoenda kupolisi tikati ngatitonge tanonzwa mwana kuti zvakafamba sei tinyatsoenda nerakazara nekunoudza chi mwana watinotobva taenda naye vatatodaro paimva ndasvikawo pamba samai bva ndabvudza mwana avadhidhi vari panze nasekuru zvikanzi vamwana arondedzera zvakaitika ati zvikana sekuru asina saka tosungisa munhu here pamwe maidanana but mwana anga asina kana wiki auya mwana ane makore mangani mwana ane 15 years okay that means achiri kuchikoro kamwana anofana anga ari form 2 hey alright ndobva zvaita sei vatabvunza mwana paya mbata handizvo chichi zvikanzi nasekuru vacho tonosungisa munhu here zvikanzi aiwa handei vataendobva tanorepoto kupolisi polisi tiri kuuya kwakuba tozoya mangwana havana kuuya saka dheo rechi2 haminoti bepa ravo dhoketi ravo rakalika sei here hamini ndobva ralikiswa dhoketi ravo mva rabuda paai harare paya rabuda saka uyu kana tichi ndopaakaona here mva atiza but haana kutiza musi iyoyo mva atoswera mva akazotiza musi handingati kutiza asi tongoti kutiza musi ndaenda kupare nemwana vatatobudirana pamwe pamba akazotera tapa bhasi stop vatatokwira tese vatonditi marwara here pandikadzokera kupare ndikati aiwa ndina kurwara asi kuti mwana wandinaye ndiasiri kunzwa mushe musikana saka kungobva ipapo musi wandikangodaro haana kumboita kana 2 hours akabva atodzoka kumba kwasikotora mwana wake hamini nokuti akatakura hembe dzimwe handizozivi wangu kwabva atodzoka paipapa ndinazombomuona futi but nekutaura pane chiuyu chakabuda ko mapurisa anolikisawo madhoketi ko ai harare vanopiwa mari ndouhorwa tinoda kutaura nezvawo mapurisa dhoketi rinolika sei kunzwa kuti mupurisa apiwa mari kuti tipe nyaya dzirikoko kunhingiki police station dzinoita kutengesa manewspaper apa handizoziva hangu nekuti ndakatombofunga takalikiswa nekukliniki nekupolisi kukliniki vakabva vatonditi kana vatondiriveyo kuzwala kunzi ndinodii vakaona kuti havaziriwo saka handisi kuziva kuti ndekupi saka ai harare muna kuti achicheti havataure kuti takalikisigwa nanhingi they will never say havataure munhu akatiza muri kuti mimi havataure maigara pamba pamwe chete imimi nemune murume uyu mailoja pamba pamwe chete mailoja pamba pamwe chete nemurume yeyu anga asina mudzimai here anga asina mudzimai mwana wake anga ne makore iye mwana wake anga ne makore mangani alright saka kana mchiti mimi akatiza pamba apa
akaenda kwaakaenda asikuzikama mwana wake anga asingaende kuchikoro chero tiri paholiday but mwana wake anda kuchikoro kana chikoro zvakavhurwa aienda but akasikomutora kuchikoro mbaaenda ndomuswana waivharwa zvikoro akamutora nenge Thursday vana vachivhara Friday saka akabva ipapo hana kuzoyamba mwana aka mwana akadii vachitama mwana akazomboya nehama dzacho vachitakura zvinhu zvekutotama kutoenda paakauya makadi kubva mabata mwana kubvunza kuti baba varipi angatori nehama dzake angatorega mwana hama dzachina dzanziripo chiro hama chedziripo papa pandinyaya yanga yepolice case mafanira kubvunza hama kuti baba vari kudiwa nemapurisa vari kupi saka hapana munhu akandagona kana kuti mufollowe kuti muonoti vanhu vachituta zvinhu vari kuenda kupi nyaya yacho akati hanzi tawana basa kuhwangere hanzi tawana basa kuhwange mumwe wacho akatouya pekutanga aitoratidza kuti aisatozviza inotakabva atoramwa zvinhu vati hanauza kuti ndonyaya yanga iri kuno mumwe wechitundi akazoemba azotakura zvinhu mwisisi rachona ko polisi sezvo makaona zvinhu zvichibuda makadii kubva mafonera polisi same time kuti munhu akutama vabate hama idzino validza kuende kupolisi nhasi manheranda ndatobva kupolisi manherana aya vangoti tiri kutsvaga tiri kuita sebati munhu ari kunzi ana mai vandakatonzwa vatoonowo bva vatonditsandira nezuro vatoti ndakamuona mutauni neziratora mulast week atoradza kubva kubasa kwake hamukuzivi here ini kwanoshanda maitanya kubasa kwake hamukuzivi here ndokuziva but murume wangu akaenda zvikadii zvakanzi hachashandire pano hatishandiri papa akushandira kupi vana kubvunza takushandira kupi hanzi akasiya basa kare hachashandire pano hatoziiti aripisa okay munhu uyu anonzani munhu uyu anonzi Fibion Madhiri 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 Fibion right regai tinyore zita rake Fibion Madhiri saka makaenda kuchipatara nemwana akaonekwa kuti mwana akabatwa zveshuwa akatorapwa hey vanhu vane utsinye kunze uku yo batoripo mwana wacho vanoda kutaura naye ngau yake pafoni sezvo pasiri pangori pafoni pasiri kuti tiri kuburisa fesi shiken anokwanisa kekutaura hello yes nana uri sei ndiri right makadii tiripo mwanangu ko chii chakaitika nababa vakakubata sei vakakudeedza mumba mako kuti vakupindira mumba aiwa zvakaitika ndezvekuti ndakakumbira madhiski saka tindiziva kuti vakaplaya dhiski eri ndaitova panze tindiziva kuti vakaplaya dhiski eri kana kuti vakaisa kadhi patv yavo handisi kuziva ndakaziva kuti ndasvika mumama avo ndatopinda mumama avo ndopandakaona atovapo dhiski rachona reafrican movie ndobva vatonditi ndigare pasofa ndobva ndatogara ivo vachitobaya laptop yavo vakagara pane imwe sofa ndobva vapati gare ndobva vaziva vakazogara pasaidi neni vakatotanga kutondibata ichitoti sekuru handisi kuzvida zvamuri kuita vakatobva vatondimanikidza vakatobva vatondisundidzira pasofa ndobva ndasumuka ichidautiza ndobva vandibata ndobva vandidzira pasofa ndobva vakatondimanikidza ndobvisa peni rangu vakatondibvisa peni rangu vakatobvisa bhandi ravo vakatoita zvavakaita vakatopedza vapedza vakatoti otaura ubvise ngandobvisa chima siya zvinaini mandiri ndobva ndakatobuda saka kwakaregere kudza mama pavakauya musi wavakasvika wakatya here nainana ndaitotyawo ndichitotoo sezvo vakadonditiwo ndisekuru ndaitiwo kuda ndogona kupesanisa hama dzavo asi ndakazokwanisa kutongozvitaura mangwana acho kudza mai vemunext door wakaitako zvakanaka kugona kudza mai vemunext door right mira pane guys alright tine one of us anenge abata Fibion Madhiri uyu hanzi tine reward yatichakupa pano padiaries anenge aona Fibion Madhiri guys I'm talking to people vari kunoku we are going to give you $100 anditika kana ukaona Fibion Madhiri uchimuziva ukangomuona kuti uyo Fibion Madhiri ukamudedzera police akabatwa tiri kuzokupa isusu vediaries $100 anditi so tiri kuda munhu anonzi Fibion amai mune mapictures emurume here mama hanzi mune mapictures
right ndokumbira mundikandire mapictures emurume uyu aminawo so that tise mapictures aya kumaplatforms ese chandinoziva hama dzake nevamwe vanhu kune vasingatozvifariri tinoswera tamuwana nekuti tachisa $100 iyi aiwa anowanika mondipawo mapictures ake mangwana tichafuma takaisa mapictures ake ese tiwane kumuwana mapurisa kuti nyaya iyi ndivani ndevekupi ipolice station yekupi Marlborough police saka vakatovhura docket riri pandira necase number again ngokusendra kana mapicture ake akatosendwa pane chimwe chakatosendwa marimwe suru chitori nepicture yake nemapurisa handizivi kuti mapurisa here but titotenderera pamafacebook akakubata achikuudza nyaya izvi ndiye akatondisendera mukadzi iye arikuamerica ndiye akatondisendera akati taura navo vanokubatsirai ndiye akatondisendera chipicture chake ichocho tichazama by all means titsvage Fibion timuwane antika tichazama by all means tiwane taisa mari pasiticket isusu sediaris taisa $100 kuti tione kuti tingamubata here Fibion chero ari kuwange tine vanhu variko tine kupi as long as mapictures ake matipa chete tinotongomeka sure kuti apapedzi 2 days tisina kumuwana tinenge tamuwana Fibion then toda kuti afese mutemo chaizvo Fibion uchu ende nyaya idzi zvoma tiri kumaubra toda kuzoziva ari kuita kana achinge abatwa kuti tifollowe so that pasaitike chiwori unoitika toda kuifollowa muharare ndo mahari nekuti kanditi akawanikwa last week here mutauni saka muharare imomo ndo maachawanikirwa imomo handiti saka mondikandirawo manhikikiri sorry akwa mwana angu tukasangana nezvinhu zvakadai sorry funge next time amai vako ishamwari yako usachipawadza zvinhu zvakafanana neizvizvi amai chandoda kukuudza futi uri munin'ina utore mwana umboenda naevening maprayers anonamatirwa kazhinji mweya yakadai so iyi kai ine way of like moza inonzi repetition yekuti in the near future after some 5 years or 10 years zvinogona kudzokoredzeka zvakare imboenda ini mwana kune vamukona muchienda kuchechina mine neanonamatirwa kuti ati vabreke that chinenge chatoitika icho chikesi chinenge chatovepo ichoicho vanamatire mwana ushu saka haana kukuvara here mwana uyu kukuvara hameno kuti asa kuklinika ananzi akakuvara angopiwa mushonga akanzi akatobayiwa manjekshini dzekuvharidza zvirwere yakapiwa nekubayiwa zvese alright no hapana kushata saka mondisendera mapictures iwayo namba dzenyu ndinadzo ndichadziseva and then I'll be following up nenyaya iyi tichiona kuti zviri kufamba sei eni zvatinenge tawana isusu tinenge tichikupirayo kusaidi ikoko tichishandisana pamwe chete kuti tione kuti zvinofamba sei handitika let's just hope and pray kuti tinomubata Fibion so that anofanwa kuti arasirwe akande mujere maki acho vakande uko hatisi kuda kumuona ari kukanganisa vana 15 years mwana wake kawa ane makore mangani Fibion meno kuma 40 something ngesozi 45 46 mwana wake kawa akabata ko mukadzi aripi vakasiyana na mai vemwana akasara chekita mwana wake saka hasi kurarana naye here amunambozvitsvagawo mukomana alright womukomana alright ndandoti pamwe musikana alright zvakanaka amai maita henyu regai tishande pamwe chete timboona kuti tosvika papi nenyaya chitimbomutsvaga kuti tione kuti tosvika papi ndenge ndichikuudzai aiwa ndinotenda maitanya ndinotenda thank you very much right yakunetsa foni yavo okay guys ndo nyaya dzinoshamisika guys inini munhu ondibatira dhoidhoi wangu vakomana ondibatira dhoidhoi wangu ndofane munhu guys ndofane munhu handidi kunyepa guys ndinoinda nemunhu pasi mapurisa anozouya banga rakatomunyika pamwoyo chaipo pamwe kuita kudhedhura chokwadi chaiko chokwadi zvokwadi kubata Shakira
panenge pakatofiwa panotofiwa mai mwana but munoziva vanhu ava marepist ane hamene way yavanenge vachiita nazvo vanhu vakadai. So guys, they are not supposed to be allowed to be roaming around the streets vachiita zvavari kuita izvi, because kana akatanga akabata mwana uyu hazvina kutangira pamwana uyu. That means tikazonyatsotsvaga history yake pamwe pane wakatombozviita, animaona ende acharamba achingozviita, andimuona. So we need to stop. So guys, Fabioni uyu madhiri ndichakanda mapictures ake mangwana, antika ndapiwa mapictures ake, ndichakanda mapictures ake pana pamangwana, so that munomuona mese anenge amuwana. Antika akadedza mapurisa akabatwa 100 US from pano padiaries, tinokupa 100 US dollars yako. Vari kuZimbabwe mimi tinokupai 100 yacho. Imimi kana mamuona kana tuchiza paari, musasapoti zvakaipa. Kana uri hama chaidza Fabioni uyu, usasapoti zvinhu zvakaipa uchiza paari. Tirumire, atimbotaura takaudzana ningi, because mangwana Fabioni ka munhu asingabvumidze kwamba mustreet. Mangwana anobata mwana wako, mangwana anobata chero ukave hama tizati mune way yekuda kuvharira munhu. Mangwana Fabioni manje zvinoita upenyu ivhiri, zvinoita zvinhu zvinochinjanwa izvi. Anobata mwana wako wozogaya kuti dei ndakaziva munhu yakambozviita, dei ndakataura ipo paya. Saka veukama hwekwa madhiri Fabioni uyu kana muchiziva paari, ingoyai kuseri mutinyeurire kuti ari pakati. Atitombotauri kutaudzwa naningi, atitombotauri. Muchatongoda choti munhu ngaabatwe chete antika asangane nemutemo, because unless uchiziva kuti wako hauna kuzvara ende hauzvari ende hauna basa hauna moyo. But kana uine moyo, 15 years mwana mudiki, form 2 mwana mudiki 15 years guys, kuti anzi abatwa nezimurume rine 40 something years chero kunzi anzi abatwa kubatwa Chibharo kwakangoipa. Hanzi I know him. He? Unomziva? Paita anomziva apa. Unomziva Fabioni madhiri? Unomziva Fabioni madhiri? Mwana mudiki guys, hakuna mudzimai ane moyo mwana cheche kana kuti ane moyo kubereka anoti kwabvunza mubvunzo kuti kwanzi mwana yanga akamborana nevamwe varume kana kuti kudii. That's none of our damn business guys. Isusu tisa nyaya yerep. Nyaya yerep ndiyo yatiri kutarisa, nyaya yekuti mwana uyu akabatwa Chibharo ndiyo yatiri kutarisa. Zvekumashure kutsvagana nezvekumashure hatina mbonzwa dzimwe repu dzekumashure. Tikunzwa iyi repu yakaitika apa. Kwanzi mugoni wepwere ndiye asinai. Zvinotaurwa nevanhu vasingazivani zati vachazvari havo kana kuti ana ake mwana musikachere mukomana anorepwa. Ndio vanotaura kudaro. Mugoni wepwere ndiye asanza akazvara sekera muchitende. Mangwana zvinenge zviri kwako. Nyaya dzakadai dzinorwadza idzi guys. Right, and this is pani vanhu kutaura anything varipo here, only 5 callers. Tipisa tapinda munyaya yedu yechitatu yekupesisira. Pane here ari kuda kutaura anything. Nyaya dzakadai dzorwadza idzi guys, nemisodzi inobudai. Inobuda nemisodzi. Namba yekufona Eva Joy iripo. Cherry, admin Cherry, ndibvisire comment yenyu muise namba. Okay, we have another caller calling here. Caller, hello. Hello. Murisei. Hello. Yes, caller, Murisei. SIS MELLY Murisei. Ndiri right. Adona. And this is Adichi. Okay. Hello. Hello, SIS MELLY. Murisei. Makasimba here. Ndiripo makadi yenu. Alright, ndiri kungobatikana nenyaya yemwana akabatwa Chibharo uyu. Unoziva zvinoitika kana mwana achinge abatwa Chibharo ka. Anenge atokanganiswa future yake mwana iye, unotozoona kuti kukura kwake kwese anenge atovhiringidzika. Saka ndiri kuti pakavakwa vaya vachitedza kutora zvinhu zvavo, handifunga kuti zvaifanira kutombosiiwa zvichibuda zvinhu izvozvo kuti zviende kune murume iyeye. Vaifanira kutoti zvinhu hazviende kana kutopisa nekuti munhu uyu imhondi. Anoda kuwana property yake free sei yakarepa mwana womwe munhu asi wake ari kumuchengetedza. Saka nawo tiri kontribute kuti zvinhu zvinorwadza SIS MELLY. Alright.
Thank you very much, caller. Right? Uyu ndiye Fibion. Uyu ndiye Fibion ushu. Ndiye Fibion uyu, guys. Ndiye Fibion wacho uyu madiri ushu. This is the Fibion that we are looking for. Uyu ndiye Fibion wacho ushu. Ushu. So, izo Fibion arikunza ana akasina mukadzi anditi apasha ikwi mumadiaries akambodana na Fibion apasha ikwi munhu akambodana na Fibion kana andana na Fibion aripo apa uyu Fibion ushu. Ushu. Hello, caller. Zimai phone yenyu imwe iri kumasure. Phone yenyu haisikunzwa caller. Phone yenyu hatisikunzwa. Muri kuita ma-echoes akasimba zvokuti. Muri kungobreaka still. Gendikate mufone futi. Ndikandi mufone futi. Uyu Fibion. Uyu Fibion. Uyu Fibion. Uyu ndiye Fibion, guys. Saka chandotoziva kuti akusha ikwi apa team Harare iripo mu comment section vanoziva Fibion apasha ikwi anoziva Fibion ushu mu comment section ushu Fibion ushu. Ushu. Hello. Taura itinzwa. Okay. No, that's what I think they both need counseling. Kunyana mwana msana. Paningula mwana wakumbwa makomenta warakunyora. Yes, mwana nyo. Dai kaini zhakamboita before. Ajite anyone the right batamiru wake. Ajita zhanganaye. Simply because I don't satisfy the needs. Tisikunzwa caller. Atisikutombokunzwa hii. Yatanga. Sorry. I'll write my comment section. All right, no problem. Thank you very much. Right, guys, mamuona ka Fibion mamuona ka madiri, Fibion madiri mamuona ka Fibion madiri, guys. Vamwe munogona kumusearch pa Facebook. Musearch pa Facebook tuone kuti aripo here. Musearch pa Facebook Fibion madiri usho. Musearch pa Facebook. Caller, hello. Hello. Muri say? Mushe kanjani? Ndinoda kungotenda nechirongwa chamaunza. Ndinoda kutaura panyaya yemwana akarepwa. SIS MELLY, first I just want to thank my parents nekutendera mwana wavo nekuti vamwe vabereka vanogona kusada kutenda kuti mwana ari kutaura chokwadi. Asi I just want to thank my parents vari kuita link nemwana wavo vakamunzwisisa vakaenda kuchipatara. Vanhu vakaita sana Fibion vanoda kuchekwa, vanoti mabhora aya anogotywa kujere, kudyiwa nemvura, unokandwa kana musi kuti adyiwe nemashaki. Ndo vanhu vari kutourayira nyika, vanhu vari kukonzeresa kuti nyika idzokere kumashure because vari kuuraya future of tomorrow. Tizvozvo. Saka ndingoramba ndichingoti Fibion, please, comment section ngatitsvage Fibion kusvika awanikwa nokuti ari kutourayira vana vedu. Nhasi ndivava vari kuchema maitanya mangwana ndiwe. Ndizvozvo. So ukangoziva kuti mangwana ndini anogona akarepa mwana wamaitanya mangwana iwe wakamuchengeta uri kumupa sadza, ari kuya kuzorepa mai vako kana ari kuya kuzorepa tete vako kana hanzvadzi yako. Zvichida izvozvi zvichida kutiza kwakaita Fibion, mwana mukomana pamwe ari kutorepwa, ari kusodomaiswa naFibion kutaura kwatisiri kuita kunoko. Saka ngaatsvagwe, ngatiite tibatirane pamwe chete, atsvagwe Fibion awanikwe nokuti ndarwadziwa, ndaona kunge ndini ndabatwa sezvaitika izvozvo. Zvandirwadza, maita basa SIS MELLY nenguva yamandipa. Thank you very much caller, maita basa. Right, guys, Fibion ngabatwe. Fibion madiri ngabatwe. Caller, hello. Hello. Muri say? Tiri right, muri say? Mushe. SIS MELLY munhu uyu kai anoshanda kuchild apa achiita zvinhu zvakadaro. Achida kuchild. Hello. Hello SIS MELLY. Matana shanda kuchild line. Bvunzai mwachild mufone mubvunze.
Hello, Erita Chikata. Matachana kusa child line. Munomziva. Tinotomuziva zvisingaite munhu iyeyu. Hey. Saka chitombotsvaga chitomboita kuti vanhu vafone kuchild line. Yes. Vabvunze. Child line yemuharare handiti. Kola hello. Network yaviri kunetsa but aningazikana vanomuziva Kola. Hello. Yes Kola. Vanhu vangapa makomende ekuti nyangwe mwana anga achiziva vamwe varume but mwana papa kutaura nyaya yekurepa baba ava vakarepa mwana asinei kuti mwana uyu aiziva varume kana kuti anga asati amboziva murume but rape is a rape. Because vamwe makomende avo zvinogona hake mwana apaine haukaza vana kana ungoine mwana hauzivi but murume uyu is too old kuita zvinhu zvakadai akatorepa mwana. Thank you Kola. Yeah. Thank you. The guy needs to say Kola. Sorry Kola network inyenga kunetsa. Mati child line ku anoshanda kuti child line yemuharare. Yemuharare but handisi kuti ndeye kueast here kana kuti kupi asi tsvagai mukangofona machild line isu vanokubatsirai. Saka ndosita rake nesere mirori original. Atori muhwisiri munhu iyeyu. Even mukaenda kuwadzana mukaenda kuwestly vanokupa information muhwisiri munhu iyeyu. Kuwadzana pachechi. Kumahwisiri vanomuziva munhu hapana sina muzivi. Thank you Kola. Thank you Kola maita basa. Thank you. Right guys, batai kuwadzana Methodist Church child line. Tichatanga nekuna mufundisi mangwana tsvaga pastor vekuwadzana. Titaura napastor kuwadzana ndizoti guys kana pane vekuharare vanoziva Methodist kuwadzana mungatibatawo here kuseni mundipewo namba dzamufundisi. Meanwhile guys, let's go to child line. She page the child line. This we should make noise about it guys. Hanzi kuwadzana ndigozoti kuwadzana zvinofamba sei handisi zvekuwadzana. Kuwisire kuwadzana. Can we go guys ku page the child line ikoko isimangwana tichafuna child line ine toll free number here. Avashandi 24 hours here. Avashandi 24 hours here child line guys. Ku child line guys avashandi 24 hours here so that kana pana number tigone kuwafonera right now. Anonzi Fibion Madiri. Hanzi 24 hours right. Chindipewo number. Ndipewo toll free number chitoni. Ndipewo toll free number chitoni. Ndipewo toll free number. Ndinodira madiaries. Aushayikwe. Unowanikwa cheti. Ndipewo number yeye ku child line toll free number yacho ndipeyo. Ndipewo namba dzokuchild line guys anadzo titifambira nyaya dzacho izvozvi so titodzifambira izvozvi so. Kola hello. Hello sisi ndafona ndatizwa ni I spoke right away kuna counselor yekuwadzana but he can get his car right now pakatokuendera ikumba kwake instead yemangwana if possible muchida namba dzavo
right? Viva Cola, Viva Muderis, Viva Cola, Viva. Right. Cola, what have I found a counselor right now? Yes. And I'm in Poland. I'm in touch with Jason Kautsakwadana, counselor at the moment. I'm in Poland, and that's already on hold. Vati, I can give you his number right away. He's ready to travel. As we speak, kwenda pamba pacho kana pana rukupaziva ku Methodist Church and Skuziva, if possible. Can I say out his number right away? Since it's always public domain. You Madiri. Ya cancel. Oh. Madira ndimuzive ndikureva ya cancel akabova vakuendera ikumba kwachona. Vakuzika kumba kwa hakuna mwana anoziva kumba kwachona kwa Madiri. Vane kwakuenda kuchechi kwachona usiku huno umati pachechi pacho pangachaya anogarapo. Andiziye kuti anenge ari kweli. Amen. Kuti anenge ariko sisimela pasisine izvozvo kuti anenge ariko tenda kutotsvaga kana gadhi wepachechi totongonotiperekedzwa mumba kwacho tinotobata munhu uyu as soon as possible. Yeah, tibvunza namba dzachina because tikada tinooneka akaziva kuti tiri kutsvagwa akaziva kuti ari kutsvagwa anogona kutiza. Nokuti hapana address kairi kunzi address yake chaiyo hapana ari kuiziva sofa. Saka tikaita alert vanhu kuti vekuchechi vamuudze kuti uri kudiwa kunoko. Antika anobva atiza but kansela anofanira kuti aziviswe ashandiwe naye. Kansela anofanira kushandiwa naye kuti anofanira kushandiwa naye kansela kuitira kuti aite zvine ungwaru amubati. Alright, saka let me give counselor your numbers and vozodhila nemi vachikuudza kuti tikasike kubata munhu uyu akasike kubatwa as soon as possible. Dipe titaure na kansela so that kansela vatibatsirewo. Alright, thanks caller, thanks, love you so much, thank you very much. Welcome, sure. Ende kubuda kunonetsa curfew guys yatanga vanobuda sei kansela kuda havasi zvivari kansela curfew vanofamba sei but anyway ari wahondo mwana uyu ari wahondo mwana uyu guys tomuwana chete munhu tinomuwana kana asina nyaya asina kurepa mwana ari kutiza chii kana asina kurepa mwana ari kutizei. Wow. Child line iyo yawanikwa, let me try. Child line yacho ndiyo here yataura, let me see. Pane number ndaona ye child line up. Two 6 7 3 2 1 1 6 1 1 6. Guide phone chat line. Will not receive calls at the moment. Please try again later. I squeeze hands. I receive my calls at the moment. Number will not receive calls at the moment. Please try again later. I squeeter, child line, I squeeter. Child line, I squeeter. Child line, I squeeter. Child line, I squeeter. Pana email. Child line number, I squeeter. Child line number, I squeeter. Thank you, Riz. Thank you very much, Riz. Thank you. Ans kana sina kubatwa by next week. Tinenge tane reward $200. Right. They are closed. They open at 8 a.m. Oh, hands bagavara. Ndafunga kuti nadzo is 24 hours. All right. All right. So number taanadzo, don't worry, get into the safer. 97 number it. Number taanadzo mangwana tinongofuma kusentichiwa fonera. Haisi nyaya child line Zimbabwe ndisho. Child line. Sim. Kentonyera sifibioni. Madiri. Right. Okay. Taseva number dzake. Nyaya dzakadai so guys right, regai timbodai so since it Friday kudai regai ndimbodai. Regai ndimbo open ma calls. Andika sorry guys, but this is gonna be an emotional time andika. I just want to tingo kune vanhu vakabatwa Chibharo vakawanda andika havana kuwana chance chekuzvitaura. Vamwe vakatya kutaura.
antika vamwe vakarega kutaura vamwe vakataura but zvakangotsikirirwa andimaona and it's so hating uchiona munhu waunozoti akakubata chibharo achita roam around the streets andimaona roam around the streets iwewe usina ningikiri asina kusungwa anditi asina kusungwa guys tichafonera child line toisa anti ikamba chena ni vanhu nokuti ndogona kubata counselor right now vakaendako vakantora nafundisi pachechi mfundisi vakazonza kuti kutsvaga haachatowaniki munhu ushu saka muregei tiite zvokubata vanhu vekubasa akarivara vafonera polisi because pane docket number pane number docket number yandapiwa anditi pane docket saka vekubasa achingosvika kubasa mvafonera polisi tikada kudza pasi akada kumufonera anobva atiza saka ngatihendlei nyaya iyi neungwaru guys uyu munhu aritotiza uyu ngatibatei nyaya iyi neungwaru tinotobva tatoti right now regai tibate kansela tobata kansela handika kansela voenda kwapasta izvozvo usiku huno voudza kansela usiku huno kansela otomufonera kuti konyaya yandanzwa pano kuna nari kutsvaga uri kunzwa wakabata mwana muri kunzwa kuna nari kutsvaga usiku huno haachatouyi kuchechi zvatopera nekutotiza hachatomuwani nyaya dzakadai dzoda kuhendliwa neungwaru guys haisi nyaya yekuti tingonzwa kuti kansela anoti kudii kana kuti chii aiwa inyaya yekuti let's handle this with care at least kubasa so far ngasingazivi vachiziva kuti vafonerwa nevanhu vese vakafanana nesu vemedia handimaona chiodza kuti kubva kumedia vanenge vachiziva kuti takatotariswa pane maallegations erape aripo pane doketi riripo rakatovhurwa kudhara saka vanokodzera kudedza mapurisa aparos ako kwana iwe kwana paros handimazvona saka guys ndozvatoda kuti tionesane ipapapa chiregai makuseni tobata kubunhikikiri kwacho Linda tinokadhijobhadhaisa case iyi vasikana nyaya dzakadai hadzidze kungoti bvuu anyway nyaya dzakadai hadzidze kungoti bvuu vanojobhadhaisa case ndimufundisika pane pavangazovata here mwana wesangano yavo iri active member vasina kutomudza kuti uri kutsvagwa mufundisi havana adresi guys handi munhu ari kunzi akatama here musi unoyu pamba apa munhu ari kunzi akatama pamba paigara apa saka angatonodza mufundisi kwaanogara here ngatishandisewo brain vasikana unless makuda kuti munhu yangodisappear ashayikwe zvachose munhu yari kunzi akatiza 3 days ago pamba paigara panove maybe probably ndopaisika mwana mufundisi it's obvious hapana pangambodza mufundisi pa 3 days apa ndandotama ndakugara kwakati because hakuna chichiri kuatendwa kuzimbabwe mazuva ano anditi machechisi ari under lockdown ngatishandisei brain hamusi kuzvionawo handisi kuignora miss jones kuri kunzi vavhara handitaudzwa kunzi anzi vanovhura na8 makuseni vavhara handiti kunzwa kunzi anovhura makuseni vanovhura makuseni vavhara here saka togofonera ani chero ndikadzi mungandipana vachiti ndikadzifonera kwanzi vanovhara vavhara munoziva zvinhu zvamunoda kuita kai tichazishaya munhu zvachose ndikutokudzai kola helo regai tivatsvagipiwe nhamba dzakansela zisho mutaure navo muone but muchenjere kuti nyaya iyi kai munhu akutozotiza manje bcause mufundisi avamboregi kuudza munhu kuti vabvunze munhu nyaya iyi hello ndiri right muri sei I just want to comment on this rape issue. I've helped 2 girls in Zimbabwe. I'm not a lawyer or anything, but I'm just a mother. The first girl, she opened up. The story was hard but very successful. Childline played a very big role. The second one, she was raped by a stepfather. But that one was not successful. Because Makatamba, the child line, Makatamba, Mapurisa Achu, and they were paid by that culprit. And we speak right now, that person is working freely in Zimbabwe. So I just want to say this is a very sensitive issue. Mapurisa, even in Zimbabwe, they are very great people. They don't consider my futures together. And then even the child line, they are also involved in all these countries happening. Corruption, even they are damaging our children's lives. So this is a very sensitive issue, and in order to people should be very careful with this issue. That's all I can say, but maybe if I'm going to inbox you, I will do that. Thank you, because right now we need all the help that we can get. All right, thank you very much. All right.
imi guys mukuti kwanza munhu mangwana anofuma atiza anditi muri kuti munhu anofuma atiza mangwana inga nyaya iyi yakabuda kuzimu ai semunyaya iyi yakaiswa kuzimu ai yaiswa kuzimu ai ikaiswa kuai Harare anditi asi munhu akaonekwa Harare. Nyaya iri pa-newspaper iri ishi iri mu-newspaper nyaya iyi guys saka ndizi kuti pana pangazotiza pano here nhasi nokuti isu takumutsvakawo kuai Harare nyaya iriko simba kuzimu ai akaita munhu achiripo inangoti titsengwa dzemunhu zvekudaro handiziviwo regai ndikutaridzei handimukona nyaya iyi kuti iri yakatonyogwa panhikikiri iyi nyaya iyi handimuri kuiona iyi nyaya ishi muri kuiona kanyaya iyi yakatobuda intaneti yese manje toll-free yamuri kundipa 166 inofona here kuZimbabwe ndiri kuno kuSA ndapiwa namba dzaFibion regai nditire kufonera iye namba Fibion wacho ndimubvunze kuti ko uripi ndapiwa namba dzaFibion aish tudambozama kukuningirira ndapiwa namba dzaFibion Will not receive calls at the moment. Please try again later. namba yaFibion isho akachinja namba or something namba yaFibion ishi Will not receive calls at the moment. Please try again later. regai ndapiwa yechi2 let me try the other one ish ndikudecline ndiri kuramba chingofona ngaichimboti 263 the poor number H2 let me try this one Dial is not available at the moment. Please try again later. Dial is not available at the moment. Please try again later. okay guys I think kufonera child line ndiri kupiwa toll free number iringoti ichi 16 what 161 I don't think kuti isusu vari kuno kuSA tinofona tinogona kufona machild line I don't think so because it's only 3 numbers handi 166 handiti 166 haifone kuZimbabwe Number you have dialed does not exist. Please read. ma-toll free numbers isusu vari kuSA we can't call them ma-toll free number ekuZimbabwe ne116 hatikwanise kumafona kuZimbabwe ma-toll free numbers aya hello is this child line Zimbabwe hello is this child line Zimbabwe No, man. oh thank you very much long number yakutora itoriyo toll free number yekumwewo muno muSA haminoti ndekupi itori kuno inamba yemuno ishi right guys let's do nyaya iyi zvine ungwaru let's handle nyaya iyi zvine ungwaru guys hapasi pekungoti bvune nyaya dzakadai idzi dzanyaya dzakasiyana nedzimwe nyaya dzamajaira kuona panapa dzekuti tinongoti bvu idzi nyaya dzakadai soka dzinoda kuti tishande neungwaru anti panotoda kuti tishande neungwaru regai ndise code madhayaris nharo ndo dzamunadzo aingaiti kufona 00263 handitika 116 isho mune nharo ndo problem yemunotondishandisawo ishi The number you have dialed does not exist. Please redial carefully Iyo. or consult directory inquiries.
azviite kuti munhu ari kuno kuSA ufone toll free number yekuZimbabwe. Mune nharo madhairis musandishandise ndichitoriwo nenhikikiri anzi kuzima hakuna admin here. Hakuna admin kuZim, but vanhu vekuzim vekukumbira vakawanda vekukumbira kuti vatiitire zvakati. Handitika. So nyaya iyi ngaihendliwe neungwaru guys. Iyi nyaya nda kuhendliwa neungwaru haise gandignoma macomments. Ukuthi zvingatonesa ndikudza kuti ndaisa makodhi zvese hakuna madmin aku vanhu vari kuZimbabwe havanetse kuwana. Tinongotsvaga vanhu kuZimbabwe tinokumbira kuti vatibatire basa kuZimbabwe, but isusu tinogona kuti hanzi inofona nebhadhi chete. Andiwaona manje isati tishandise mabhadhi kunoku. Hatina mabhadhi kunoku SA. Azviite kuti chero toll free number kunoku SA cheche 10111 vari kuZimbabwe cannot call kuno 10111 azviite ndemwe SA chete. Vari kuZimbabwe cheche 10111 fonai kumapurisa mono tinopinda here haipindi 10111 kumapurisa chako haitopindi. Hazviite kuti ungafona toll free number yekune imwe nyika uri kune imwe nyika hazvigoni. Chero mukaisa makodhi 4 hazviiti. Anditika toll free ino apply munyika mauri chete. Doma ino apply munyika yaunogara yaunenge uri munyika imomo. So only people who are in Zim can call this number. Tine vanhu vari kuZim here vanokwanisa kutifonerawo panumber ishi. Tine vanhu vari kuZim right now here who can call this number. Mai nhikikiri vakachanga varipi? Mai Maketeni, Sandra Ngandu, ndibate kuWhatsApp Sandra Ngandu. Ndibate kuWhatsApp Sandra Ngandu. Mai Maketeni varipi vakachanga vatifonere kunhikikiri. Vatifonere ndo vari kuZimbabwe vatifonere toll free number yekuZimbabwe. Gandifonere mai nhikikiri mai Maketeni ndiye munhu anogona kutibatsira. Okay, alright, pane auya panapa. Pane auya. Right, pane ari kuZimbabwe auya panapa. Pane ari kuZimbabwe auya tinzwe. Right, can you call that toll free number? Chekutanga tida kuzwa kuti inopinda here. Ukaona ichiringa yadavirwa andichika. Then ungotaura ndokumbura kutaura na number imwena ndakuisira iri cell phone number 073211 iri paWhatsApp. Waiona paWhatsApp? Alright, phone. Alright, sharp. Right, ndapiwa number yamfundisi. Tapiwa number yamfundisi, but mfundisi uyu right now kutomubata tatomungwadza tangwadza mukomana ushu kana iri number yenhikikiri kana iri member iri active yamfundi yekuchechi tikangobata mfundi kungofonera mfundisi achiteka disaster. Tingatofonera mapurisa kuvaudza kuti vainde kunotaura namfundisi ava, otherwise kufonera ichisu mfundisi ka naMwari munhu anoshayikwa. Number yemfundisi ndapiwa. Right, tapiwa WhatsApp number. Let's check the WhatsApp number. Tapiwa. Number yamfundisi tapiwa. Ndapiwa number yamfundisi. Mfundisi atingavafoneri. Nokuti ndokutotiza kwaanotoita ikoko. Kukana mfundisi wacho iri repistiwo futi. Midai tione number iyi yeWhatsApp. Kana zvadai zvanaka. Kana tane number yeWhatsApp kudai zvanaka zva. Munona nyaya dzakadai dzinobva dzatondidisturba zvokuti ndoda kutokonewa kana kuenda mberi nenyaya yemalive edu.
Hello? SIS MELLY vanhu vatipirwa vari kukata kola. Vekuchild line. 116 is a 24-hour child line. Havafaniri kudzima bhozi mwana anogona kuita dambudziko anytime. 116 iyo ukaifona iri kuringa ka 2-3 over vatodzima call decline. Vatotipirwa vana. Ko vanotipirwa vanoziva here kuti iwewe uri kufona ndiwani? Zvoti vanobva kudropa mafoni. Even hawazivi kuti ndinani, but I'm sure there are other people who are calling. Even cell phone number yavo 073-211-6116 iri kungotikarira ka 2 over vatoichigri. Right. Saka, alright, isusu rega titsvage nhamba dzepolisi iri kudhila nayo tibatsirane. Yotsvaga nhamba dzepolisi dziri kudhila nayo muvaudzi kuti vafone ku 116. Alright. Maybe vakaona iri police Exactly. number vanogona kudaira. It does the yes. 116 Yes. vari kundikata. Yes. Vandifunga ka 4. Yes. Rega Okay. tifone titsvage nhamba dzepolisi. Alright. Polisi yacho iyoyo iti kuti munhu ari kutarita nhamba yacho ndiani. I think that will make sense. Rega nditekufonera. I think that will make sense. Tibate polisi munhu akuita nyaya iyi. Alright, havana data havasi kuita. Mina nditi ndipe iwo. Right. Imwe yandinayo option ka andingaitauri pa live. Not ndikaitaura pa live ka munhu anorumigwa. Imwe option yandinayo guys andingaitauri pano pa live. Ndikaitaura pano pa live munhu anorumirwa. Chirega ndiite kuseri. Ndine munhu wa hello. Hello SIS MELLY mushe. Mushe kanjani? Mushe. Ndakandiri kuda kuti SIS MELLY since munhu uyu iyeyu achishanda ku child line haasi here ari kuatenda tuma calls probably akutoziva kuti ari kutsvagwa saka maybe ndiye ari kudecline. Andizivi, I don't know anything but ndatove neplan B ndafunga something. Ndafunga something. Right. Saka regai tishande naizvozvo. Okay. Alright. Thanks. Regai ndidai. Madhairis regai ndidai. Kwai matsosa agerana nditi? Matsosa agerana. Matsosa agerana. Mirai guys, pane zvandafunga but ndikazvitaura pa live manje anogona kuudzwa. Ndikazvitaura pa live anogona kuudzwa saka chirega ndingorega kuzvitaura ndozokuudzai mangwani. Ndozokuudzai kana munhu ndikutaura naye apa pa zvaita. I think that would be the best. Kola hello. Hello, SIS MELLY. Muri sei? Mushe makati yenyu. Mushe. Inini ndadafunga kuti madima bata kansela. Like zvemano yana amubatwa uyo yega. Then kansela okomisa nafundi vaika. Tairamba iyoyo Kola. How do we know kuti mufundisi havasi mugame rekubata vana vesangano nemunhu iyeyo? Oh, alright. Kana vari muchigame ka munofunga kuti pane vachamupa chamuenda over kumapurisa kana kuti vanotomuudza kuti kutotsvagwa izvi munhu akatiza. Aiwa hapana shu. Pane zvandafunga mirai. Alright. Guys, pane zvandafunga nditendereiwo. Pane zvandafunga nditendereiwo inini kuti ndimboshandisana nevamwe vanhu vangu vari kuZimbabwe, mapurisa, matop rank mapurisa asinawa kana vane huori kumwewo but kwandiri havana huori. Ndimbobatana navo kuti mangwana ndovapa information yese vaende vari ivo. Andimazviona. Vaende vari ivo kunomutsvaga.
I think that will be best. And kune dzimwe team dzema shofe anenge ari muzviposition anditika tombotuma ivo voenda because panonetsa kuti tidai so pane pakutoda atikataura information yese anosora audzwa saka beta tingochinyarara ndozokudzai kuti ndabatana nemunhu zvafamba sei. Agara achitozviziva Lloyd, anozviziva Kelvin kuti munhu uyu ari kutsvagwa because nyaya yakabuda paaiharare, nyaya yakabuda manewspaper, simba zimu aya akaita live, arikutozviziva kuti ari kutsvagwa. Arikutozviziva kuti ari kutsvagwa, anozviziva kuti ari kutotsvagwa. So I think nyaya ichega inimboita nema admin underground guys, sorry yenyu, I'll tell you. Hanzi ko Lloyd, Lloyd not for now. Kana chizoda service za Lloyd chazoshandisa ni service za Lloyd pamberi. For now pane vamwe vandafunga vandinavo in my mind vandogara ndichibatsira uchitaura navo. So let me engage them mangwana. And I think right now sevanhu vakuru vanenge vavata. Let me engage them mangwana. Ndine ma admin. Antika then tova engage ivo to kumbira kuti vaende kunodi vachitra investigations idzi vabate munhu ushu. Tobatsira ne police rikuita nyaya ishi. I think that can be the best. So let me not say a lot. Tongo gumira ipapa. Akatongogumira ipapa guys. Chingoni trust ayo zvamangwana chete. Andichenda maginda taura kuti kudi. Apachenda taura nakotaura kuti kune vanhu vandinofungidzira agara ari kutongotsvagwa. Agara ari kutsvagwa. Bali kuti ndiva nani apana nofaka zoti ndiva nani. Apana ende kubasa wakagara ari kunza ari kuenda saka akadza kuenda kubasa iri. Chirega ichi ngatichimbosiyai nyaya yacho ngatichimboisiyai pano. Ngatichisiya yakadaro. Ngatichisiya yakadaro guys. Ngatindei pamberi nemwe nyaya. Ngatindei pamberi. Ngatindei kumberi nyaya iyi ngatichimboisiyai. Ndombura kuti ndokupai feedback. Mbombirai trustai. Chimbondi trustai panyaya chimbondi trustai. Chimbondi trustai ndozokupai feedback kuti zvafamba sei. Just trust me on this one. Because ndatoona kuti pane vanhu vanorumira. Vanenge vachimurumira mufundisi ni moyo wangu uri kuramba zvokuti tifonere mufundisi. Moyo wangu waramba. Tizivi nemhaka yemoyo wangu uri kuramba zvokuti tifonere mufundisi izvo. Animona, regai timboita zvatoita takanyarara. Right. Iyapera guys. Saka nyaya iripo ndekudai so regai tipinde let's open on over. Right. Regai tipinde mu story number 3. Nyaya yacho pinchakudzai. Hakuna munhu anoseka panyaya yakadai so tanza ngatoona achiseka kunyepa kuya nyaya iri serious. These are serious allegations. These are serious allegations whereby Akabatwa Chibharo. Animona. So guys, musaenda ndikudropa ndobva ndadzoka. Don't go anywhere. I'm just dropping ndobva ndadzoka. Musaenda.